Because papa ni shop. Saka papa ni pombi yemvura. Panoita kuita garden nekudidi ndo saka babanga namai wangu wakasira mzukuru iwo wakuenda pahauna. Because wakazita stand pahauna atakubva muKeep. Saka nanhasi sazipicho ndiwo angoripo. Zvodawedza kuti masabhuku akadaombedza kuti ataure nawo zvikuramba. Zvapataenda tawo tasvika paya panzvimbo pacho. Tasvika ipapapo. Takuenzanisana takuonesana takudai. Apa tikuona kuti zvitu chaanenge kudini ari kubata foni. Achifona foni achidai totoni vanhu vakutowanda. Tizone gare. Takuti masabhuku akutotukwa. Iwe wati sabhuku akutotukwa. Hamusi masabhuku mimi wati dini wauda kuti zatozve kuda kuti uchinga vanhu vauda kuti China. Ndatona kuti iyi nyaya yika iyi. Pangazoita ropa kuno. Ini ndakuenda kwani pamambo. Ina nozomutaura nawo ndakuenda kwamambo tiende kudini. Kupera nyaya yacho atibatsirewo atienzanisewo. Tisarambe tichine tsana. Alright. Inoda Batistoro. Ikomesha wewe. Iri business nguva yehondo zvazvakangoti nyama. Iri mukomino. Haikomino. Iri mukomino. But still yakapiwa kama measurement mapegi nekamba. So far handiaisa tarisisa. Kuti pamakapiwa shop iyo. Kare kacho kama. Kanzu yakapaka mapegi. Tiri muhondo imomo. Yes, ina mapegi arimo. Arimo. Because kana iri shop iri stand iri commercial. Haifoli understand. Okay. Inofora under Mutasa road. Okay. Saka kana iri kwiri nenyaya yeownership yenzvimbo inoenda kutaura Mutasa road zikadzo. Mutasa road zikadzo ndio inouya yotarisa mapegi ayo. Okay. Awakaisa kuti ari kuperera pa. Then map wanenge watori nayo. Handiti. Ende kana iri shop yanga ichibhadhara lease kuMutasa road zikadzo. It means kutore nefile. File iyo inenge ine site plan. And the site plan inokutaurira kuti how many meters kudai against how many meters kudai. Kana iri front 40 meters kuenda kuback meters mangani. Zvese zvinenge zviripo pasite plan. Because masabhuku kana kutopindira nyaya iyoyo haisi yavo. Because that's a commercial stand. Commercial stand even iri mucommunal. Asi anopega. Sabhuku anoti apo panoita. Unozwa kuenda? Sabhuku anonzi ndira kuisa story yangu mucommunal. Hamusiri ku business sense. Asi ndira kuisa story yangu asi mucommunal ere. And sabhuku ndiye anochiuya uchitaura kuti ano panodini panoita handiti wovhaisa dombo rake pegi dombo rake pegi dombo rake pegi dombo rake pegi. Kanzuro ino yayoteedzera chii maiswa matombo nani nasabhuku imomo handiti wobva wadhirowa chinhu chinonzi site plan. And site plan iyoyo ndiyo inoenda kukanzuro kuti muzokwanisa kubhadhara imimi lease every year. And ndosaka ndikutaura izvi kuti mukada kutotanga kuti masabhuku apindire nyaya iyoyo izvi anokuchitirai mugano asi migano yagara iripo. And one thing chimwe chamunofanira kuziva ndechekuti mukatarisa mameasurements emashop 1980 82 83 kudzoka up to late 90s and mashop ese mukaenda kana mumanika bridge mukaenda kwaMutunguri unoti shop 1 ungaikwanisa kuisa 50 meters kufront by 40 meters kudzoka back. Ndio angari mameasurements angaripo because land yacho yanga ichiripo. But izvozvi zvisina kuti 4 meters by 10 meters 4 meters kufront 10 meters kudzoka kumashure. Ende mashopu ako zingaite sei ngaabatane. Why? Because land yacho hakusina. And so stand iyoyo kana iripo asi yakuda kuti iverifyiwe kuoneka kuti size yayo chaiyo yamuri kutaura imimi nezvakanyorwa zviri kufile kuMutasa road zikadzo ndizvo here. Because pamwe pacho munokwanisa kunga muri kuti imimi uku ndekwangu but mazoenda manje kusite plan ukanzo munoti handikwendi kupo musite plan uyu wacho uyu manje ari kuya koklema ari kuisa mabanana atiti pane munhu akamunza akaunzwa ndiani ikarai pasi wemabanana kuka
Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndinyanyepa chibatwa neni. Ndinyanyepa ndichabatwa neni. Mwari andibatsira. Mwari wandibatsira. Achari nyasha iri pesi. Takuzoziva kuti iwe kuti uya usi mabhanana wakapinda. Pamusoro mambo Mutasa. Yes. Ini ndoitwa Justin Zibuchi. Yes. Kuti ndiuye panzvimbo apa ndakapiwa nasekuru. Wapiwa nasekuru. Vashi sekuru rakabopa. Sekuru rakabopa. Sekuru rakabopa achiti panzvimbo pani. Iwo waiti ndepavo. Iwo waiti ndepavo. Asi pagara paine shopu. Panga pasina chinhu. Pawakani. Papasina shopu yakawaka. Apa pasitorina chinhu, papasina kana building. Izvozvi panei? Pane musha wangu. Pane musha wako. Asi before usatoisa musha wako, papasina here mashopu before vanhu vasati vapinda mukipi? Panga pasina. Hapana shop. Ipo papa. Ndina kuva naubva papasina. Imi mati mimi ndo paine shop. Izvozvi pane chii? Pane garden rawo. Pane garden rawo. Nemabhanana kumashure kwacho. Apa shopu yakanga yakawakwa here? Shopu dzadzi dzedu dzenguva yehondo dziya. Yanga yakawakwa. Yanga yakawakwa. Yakapegwa. Yakazopegwa. Izvozvo kuza. Wewe unokaita zvinhu zvakawanda. Wewe unokaita zvinhu zvekuti vanhu vakagara munzvimbo dzadzisingabvumirwi. Because dzatiri model. Vanhu vakawaka kuti masitoro musingabvumirwi. Nekuti yanga iri kwewo. Saka imi pamakavaka yenyu yanga iri pamutemo here kana kuti yanga isi pamutemo? Isitoro yehondo. Ndomulaini kuti mashopu atoopo izvozvizvi. Ari kuexista izvo. Aiwa, ndiri kuti mashopu akaexista panguva imwe chete neyenyu aripo here? Pane papana sampita, pana mbona, pane itori kwezvi. Next door here. Kuti which means kuti kana shopu iyo iripo handisi pamene. It means kuti iri pamene. Ndo saka ndati imi makufanira kudzoka kubi. Endai kukanzuro nawo, kanzuro iburitse chii map yeshopping center iyoyo. Yochitaura kuti mbona anotangira apa chiguma apa. Uyu ndiani zviyanza? Nyamunokora anotangira apa chiperera apa. Uyu anotangira apa chiperera apa. Woshandanda ndiri kuitira ndanda kusvika kuti yakwasanga iri zvongoti vanhu ngoya hundi kuzva mapinzwa kukipika. Kungozi pachadiwa mabhanzi neshuka nechii mukati muno. Pana ane mari yake here unokwanisa kuvaka katakishopu pake. Munotovaka katakishopu pake. Hondo yapera wakutokirema kuti nekuti ndakavaka katakishopu kangu. Anditi kipi yakatopwanywa. Asi shopu yoda kusara iri. Aiwa. Kipi yapwanywa neshopu nezviri mukati zvatopwanywa. Haisari shopu ino kana kipi yapwanywa. Because kipi yanga isiri pamutemo. Atiwakona nyachibeko. It was a colonial move. Yekuti wakontiene chi movement yemagorilas kuya muno. Kuti wasasvike kuti contact nevanhu. Kuti wasabikirwe, wasaitipiwe assistance, wasaite sei. Ndosaka vanhu vaizigara mti keep where you are monitored. And saka kana keep iyo yanzi yabviswa hapasina keep. It means kuti chinhu chese chachiri mukeep chatobvawo. Vochachakaunzwa nekeep. Keep was temporary. It was not permanent. Saka ndosaka kuti kana muri mashopu pane atoripo. Pane atoripo. So it means the president yaita sei? Kasvika 1985 tunongorana shopu. Atinongoti 1980 kwato shopu yaitopera. Kasvika 1985 kwazotama kuti yepahaona yapera wakwa. Permanent shopu yake inozvitina chete. Izadza vangowakwa zvesve. Madzaibhadhara maiti. Adzaibhadhara risi. So it's a council issue. Imi michiendayo council. Then mono verify council unouya panzvimboitaisa mapengi nechizvese. Then yotitemenda mushopping center yokutangira pabi zvichipinda pa. Then awa kana waencroacha then nopisa mukati business center. Kana wasina kuencroacha oramba. But council mapinda zvese wata. No.
rakaboka imi pamai ngerichitengesa rakaboka uyu akanga ine ushubira angasina utono musha wake mukati saka sei akazoya rakaboka kupa uyu asaidii zvakaenda kuitika wakazisara uchengeta patakavina 85-86 ikoko shopu yapera tapwanya zvinhu zvezvya maibva ati sisara uchidini maina mudhara imango paite gadheni zvepane hospice kumba kwako hakuna chiduko chengeta nzvimbo yangu tichazouya aripira kaboka wakashayika asi mukororo wacho unozivii mukororo wacho nenyaya iyi wati kuri pane zvanoziva angashayika handiyo akupa uri kuti uri pana uri ngaasimuketu ndiye uliokura zvomuzivo une makore mangani Ndakazvarwa 1966. Une makore mangani 58. saka wakura asi mukipa unopinda Ndakapinda. asi wakauri kadoko Andandinisa. akapa uyu ndiani ndiwe ere pamubaba Ndibaba. ndibaba wanga uri ku Andina uzwa. ngati wanga uripo ere Inini ndakanga ndisikuba ndandiba. asaka wanga usipaona chokuziva ndarako pasi zvakaboka ndiyo chokwadi chakanaka utaona chokuziva saka I think our only change our council. Okay. Their council must monitor, verify more information in the then can council let us say you have to find information you have to track. You just let us my one information can a council let you a pass paint and very soon to about determine on the part. Saka munhu iye anenge azondimuzivepo ndiye anenge ane right yekuzopa munhu saka inei ndeyakana Jabasa.